No, vamos ver. Nemba na we mokujairira. Long time. Aswamugeze. Aswamugeze ere. Ndakugara maprazo, ndavana Uipanga ari kumusha ko. Asi ndayakukwatisa kuno ndayakutaka. Agara patembo kamuzukuru watembo wamuzere. Apa panani pana zokota. Saka biro unodhiba kuti inobva panakabva musha pacho ndatokuoneka mdhara ndatokuona mchitibvenzenzenzve saka uchamuziya watembo asi apa ane moto because hanzi waimupisa ada kuita mawana akatokutsvaka akatokutsvaka boza waimujairira waimomurova hanzi akatambe fight mawana akachaya angatokupanda wati ngasadaro wakutsva mai wauchaorohwa manje ini muri kudzokera futu mamunhu ekaizvo wafanika chikurwa nana berisi shuta mari shuta mari ane madhamu yako hakuna murume akomera kudaro namasvika rovana isikwachi hakuna ubva wati ndezvangu bva warongedzei ndire kana mapurira but bhiri wakura uchirova mupano manje akura manje ucharohwa sei but iwe waimurova yofo zvainakidzeri panga chimudiki pakabva kumusha plus wanga wakasimba saka iwe wairova mani iyo neshuwa kuda pinda ungopinda kawani kuda imbonwa sipi achimbotanga umborova toda kuona tunosvika papi aiwa pamuromo ipapo Mboro futi ira yase kudetone face kai zvakangoda undorerekedza kunyewe ausubikirwa inezwe kuzoti andanakirwa mai ndanodzima ndatovhura pombi dzina jetse zavo kuda umzero Oh, okay.
Kuda wakunyebera kunyadzika ndege. Kuda adzika ndege muno. Adzika ndege azvinooneka ave mugwava vanosika. Ave mugwava. Aiwa apova tiripo tiringodaro daro. Yasangana manje. Taonana. Kovhura kasimbi yako. Uyandirava zangu. Anzi ikuti. Kana tiri kunoku kumbare kunoku ava ndo vatori mapikitara because andiri mfanani rava zangu. Keshi manje ka. Ndiri wandirava zangu ndiri mfanani. Abari keshi yacho niko chibonye. Uyu airurova panga ari mudiku. Karipo. Ndopa dheni vechimoko chandu. Unonwikere. Alright, mira titori tipe imwe box. Tipe mazembe kusai. Ndopaneteka gwangwata yaba baba. Aiwa, yeye munhu ari kudhambi manje. Very special. Bonzoni. Ndobanga kudhala. Aiwa. Achiriko bari manje chacho kona. Ndochafana enda kunguruwe chacho chakukopwa nepeople. Nerangu iro, ndipe rangu iro. Ndipe rangu. Awa rangu riri pasaidi. Bisa iro yakafriza ose pasaidi. Winza bia rangu ndiri. Koiro rakavharikwa ndanaisa isiyepa risiye pasi saka bhiri toti wakumamiswa manje saka taura zvauri kuda kwaari akwira ndege aburika mundege anoshava gauro mune mukadzi akaenauza kwandiri ndakazotanzi vese kuri mabharanda but umwe wenyu mubharanda akaumira stiri wenyukazakushema kumba fanaka zvandiri kuita apa runonga zvekuita mwana indangoti aiwa ichi ayangwana chototsvaga rubatsiro rwe man Billy aiwa mushi bo aiwa bo yeah bo sharp aiwa sharp